madokachere mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva ro21 mwedzi uno wanyamavhuvhu po tiri kuverenga mazuva 72 pachirungu ayo Johnson Timba agarisiwa mujeri uye kutongiwa achibatiwa nomhosva pakanyangaritsa. Tikaitirenge zvimunau dzanyasi mutungamiri wenyika yeMozambique Filipe Nyusi anga ari kwedu uno nyasi ari kuvhura zviri pamutemo mutambo warimi woZimbabwe Agricultural Show. Tikaitione ipapa kuti zvinotekaira sei anga aripona munangarwa wavari kuita aiwa munjekure wachifara hawo wapedza ipapo kovhura izvozvo wamunangarwa wakabva wati aiwa uyai tije mabiya angu uyai tije kwakuenda hawo koita sadaka. Mabuja papedza kuitiwa sadaka wanhu vari kundonzi kuri kukumbiriwa mari yokuti nyika yeZimbabwe wanhu vakone kubaya chokudya. Dina yawe zvinoita kuhwadza chaiko. Ipapa chatonakidzawo pokare kwaburika kutoti ana Jacobo Mafume watofumira kuenda ikweyo kodya ikweyo namunangarwa aidiwo kana maimbofungidzira kuti wakaenda paye aiwa ibva matoziva kuti ndo wakanyatsa kuenda manje kuenda pokare zvisvinu. Ndikaitirambe takazviringa ipapo pokare kubvira nozuro uno Chabangu agoburika ari kushambadza munangarwa somunhu musvinu pawakaenda koita munjekure mumwe kumba kwache kwamunangarwako so wamiriri mudare paramende kwai waida kunomukorokotedza kuti akaitiwa mukuru wosadhaki. Mabuja hwendo huno rikaitirambe takazviringa izvozvi zvinoita kuonesa pachena kutoti sei ari panzvimbo paari Chabangu yu. War crisis in Zimbabwe coalition wagoburika ipapa wachitoreketa kutoti zviri kureketiwa nevanhu vamunangarwa zvokutoti wanofanira kuendesa munangarwa kuti vapfuurire mberi nokutonga zvinofanira kumiriwa nomunhu wese anofunga muZimbabwe kuti azvirambe. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi pokare kuti wachaita nhano dzipi kuti zvirambike izvozvo. Tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Zimbabwe Lawyers for Human Rights wakwanisa kutakanura Calvin Muvai kuti aburitsiwe mujere achipuwa bhero romadhora $50 kuAmerica $50 pachirungu. Anga agaramo mujere mazuva 19. Nyasi wanhu vazhinji wafara kwaburika kutoti gwenya rochiserero pahwange rabenhuka raakusenza zvisvinu ranga raita kuvhiringidza vazhinji kuti wakomana kohokona zvinhu zviri kuramba zvindotitsitsirira kudari asi tiri kutenda kutoti zvinenge zvaita zviri nani. Kana matoonawo magetsi achimbidza kubenhuka kwenyu moziva kuti zvinenge zvatekaira zviri nani. Tikaitiramba tichitenda wari kusenza kuti zviite kudando asi nhau yemagetsi iyi yakaita kunyangariwa kureketa kuno kariwa chaiko karida kutodhibhuka kaye nokutoti chero nguva ipapa mwedzi watiri kubatayo wanokona kundokadzima kaona wadzima karibha obva waziva kuti wendo huno taita kukwana mabuja zvokutoti kana iwo wari kutsvaka mari yochokudya wangatokuona pokare kutsvaka mari yomagetsi kuti zviite zviri nani. Tikaitirambe hedu takazviringa. Bruce Moyo, Prince Dubeko Sibanda, Costa Machingauta, Namatai nowabiache, Jameson Timba nowabiache, wese wachindorimo mujere wakomana hurumende iri kureketai paribe zvino zvairi kureketa wese warindoramba wachinyimiwa bhero ukaona zviri kudarika bvoziva kuti kangoma kai kaakuriritsa wari kufungidzira kuti ndo zvichaita kuti zvirida kuitika zvireke kuitika kuno wachazozvionera ega nekuti aiwa waribe kungwara nekuti pachamhanyiwa kusvinu. Ticharamba hedu takaparinga ipapo tinenge tichikupakulirai mabuja sokuziva kwenyu kuti tinokupai dziri kupisa padzinenge dzichipisa ipapo.
Kwaiwo checheyo kwaMwazha wari kuhwirana kuti pane achatora matomu. Zviri kuhwadza kutoti wari kutonzi wakuridzirana nopfuti nokuita sei sei. Zvinhu zviri bei kana nochinamato. Chavari kuhwira kwakuita masimba, asi zvokuti kunamata chaizvo zvinenge zvakunetsa kuona apa. Regai hedu tirambe takazviona ipapa, nokutoti waMunangaro wari kunzi wachada kuenda ikweyo kwaMwazha ikweyo kupera kweSondo. Hino kuti wachakuenda chere kana kuti zvinenge zvakadii, tichaona kuti pfutidzo dzinenge dzanyaradziwa chere kuti wazokone kuendako, nokuti waMunangaro wanosha mushiro wanoita kutekaira. Hino kuti ipapa wachapaita sei? Hedu tirambe takazviringa, tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kuno mumwe mugwicho ano makore 18 paZimure papa akafunga hache kutoronga kubira wabiya hache mari kuita kuwanyepera kuti kwai ndiri inini mumwe wavanhu wari kuenda kusadhaki so mumiriri mudare paramende yochidiki junior parliament pachirungu. Kutowabhadharisa kuti wanoda kupindawo muchirongwa gouyai mubhadhare mari, kana mabhadhara mari ndozokuendeserai. Bva anyangarika hache mwana wemunhu apa kubenuka munguva yaari kubenuka sadhaki yapfuura akubenuka hache mari yese pachiribe akanoipukuta ipapa zviuru 2,600 $2,600. Mabuja zvakaita kunyangariwa, asi zvino zvaraningisa pachena kutoti wana wokwedu wachiri kushaba kuita musikanzwi pokare kutoti wachiri kufunga kuti chikoro ndo chinoraramisa munhu achienda mberi. Tikaiti zvione kuti zvinosvika papi izvi tinenge takaringa. Bhangi roCBZ kwairagokwanisa kuboya mamiliyoni 20 mari yekuAmerica kubva kubhangi rozvokutengeserana nobudiriro Trade and Development Bank. Tikuramba tichitenda ipapo kwai nyaya mari iyi ichafanira kugosenzesiwa nowaya wanoita zvokutengesa zvinhu kunze kwenyika. Regai tigozviringa izvi kuti zvinoramba zvichienda mberi chere kana kuti zvinenge zvakadini, tinenge tichikunyepai. Time Bank yagoita kuvhiringidza vanhu ipapa, kupaza vanhu musoro kuti kubva izvo yakapfikiwa paye ichipfikiwa nomari dzowanhu paribe kana vanhu vanga vaboya mari dzavo. Apa izvezvi yakuburika mupepa iri kureketa kuti toda kuti tipe hurumende mabhirioni 35 $35 billion pachirungu kuti kwai wagobhadhare warimi wakatorehwa mainda awaye. Ko zvaunenge muyembe chaiwo watiri kuitiwa uyu vanhu vava vanoita kuita kunyangariwa chaiko ipapa kuti wati regai tiitengere warimi zvinhu zvokusenzesa, tiite kuti zvirongwa zvokurima zvibudirire zvisvinu, tozoti mari inenge yauya tochizobhadhara wada kubhadhawawo kana wari kufanira kubhadhawa. Kuno aiwaba wari kudaba izvozvo wada kundomukira kuwabhadhara mari yese yobva yandomukira kuenda kuti hurumende iite kuremewa nozvikwereti. Kuno vanhu vakaibvunziwa iyi vanoiramba dai tatomboita kusimudza musoro chaizvo kuti zvireke kuitika izvozvi. Regai tione kana kutoti iwo Time Bank wagoiboyepi mari yakawanda kudari paribe ari kuziva. Panobva paita chanja chopfene chokuti ipeno imari yedu pokare yakunzi yakweretesiwa hurumende. Pakanyangara apa, asi regai tirambe takaparinga ipapo kuti zvinosvika kupi, tinenge tichikunyepai mabuja. Tiri kufara kuti mumwe mubvana wokwedu akazvariwa ino Zimbabwe Mhara Makunura kwai aita tuzvinu hanzi ndiye meya, aiti avhotewa kuita meya weguta roRushmore kukanzuru yokuBritain. Tikuti makorokoto ndiye aita mudzimai wokutanda, akaita pokare munhu mutema wokutanda vaita mudzimai wochitema wokutanda. Tiri kuramba tichizvitenda izvi ndokuti vanhu vasvinuka munotoona kutoti vanhu vokwedu vanoseza vanoshingi husvinu hwekutoti kwese kwese vanoita kupfarima wachibva waenderera chaiko. Toramba tichizvitenda izvi, regai zvirambe zvakadando. Kwai kambani yaScott Better Brands Gold kwaindo yanzi ichange ichiita kuti ichange ino zita riri rakanyoriwa pamimba dzowakomana vanotamba bhora roAFCON woZimbabwe. Kwai Scott achaisa
zviuru zvinosvika $80,000 pachirungu kuti ibatsiridze vakomana ava kuti waite zvisvinu pokare inokuwapa idzo mbashadzo. Kwaino vamwe vanoita kureketa zvokusekesa vanhu. Kwai mushini unenge waakuuya kubhora manje apa uri kusenzesa bhora ronyika. Mabuja rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi. Hino kuti mushini wokuwachachereka kana kuti zvimanyepo tinenge tichikunyepai hedu kana tazviona. WoZimbabwe Olympic Committee wagoreketayo kutoti vanhu vari kuenda komanya kuFrance kumaParalympic wasvika kuFrance kureketa kuno tikuwashwira tusvinu chako kunyepai kuti vanenge vachimhanya vakaita sei. Ipapa toringa dziri kuitika pasi rese. John Steenhuisen wokuDA yomuSouth Africa agoita zvachekutsvaka kamwe kamunhu kochikarabha. Unobva waita kuona kuti idio zvinoita kuhwadza. Heno kuti ari kumbofungei kuno ipapa iye Roman Kabanaki zvinenge zvichareka kumunakira ipo pachigaro chaaisiwacho. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. KuDurban mai wanga wari kuita kukukuta vanhu varibe mapepa okugara muSouth Africa. Wendo huno kuchaita kugara iri njodo chaiyo. Vamwe vachagara vachindomhanya somabhiza nokutoti pane pakanyangariwa chaiko nokuti wari kuita kukumba nokukukuta zvese pabodzi po wachibva wandokupfikirai. Idi rekai tione kuti zvinosvika papi izvi, asi zvinorwadza. Nyika yeZambia yagototi iyo komana gungwarirai kana zvikaramba zvakadari kuti bemvura iri kuuya panosvika zuva rechigumi-4 mumwedzi watiri kubatayo tobva taita kudzima chaiko gwenya redu romagetsi. Varume bva maziva kuti panyangaritsa apa. Ukaona zvadaro vaziva kuti paaita kunyangariwa chaiko kusvinu nokusvinu chaiko. Heno kuti zvichasvika papi. Tanzania kwai mutungamiriri wenyika ikweyo ari kutoita chekuita kutenza shumba yamunetsa iri kunetsa vanhu. Kwai agoitenza zita romukuru wobato rinopikisa Tundu Lissu. Mabuja mati mazviona bai muhwendo huno. Rekai tione kuti shumba iyi chamuja chere kana kuti zvichasvika papi. Ticharamba takaringa. WoCanada kwai wagofunga ipapa kuti wada kuisira China mari dzomutero wakawanda pamotika dzinosenza nomabhatiri bedzi dziya dziri bei kana peturu yadzinosenzesa. Rekai tione kuti woChina wachagodini. Uku maJeremani agotorohwa manja areketayo kutoti aiwa tichapa nyikayo Kongo nedzimwe nyika dzakavhiringidziwa nochirwere choMpox chomamota. Kwai tichaipa iyo kuti igoite kubhadhara kugadzirisa vanhu vari kurwara nechirwere ichi. Kwaida kutovapa mishonga inosvika zviuru 100,000 doses pachirungu. Toramba tichizvitenda izvi. Dai zvatoramba zvakadando zviende mberi vanhu vapone. Tiri papo mabuja. Rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.